So it looks like Kim and Tanaka are relocating back to Zimbabwe because they're selling their things. Last time it was a car, and this time around it's a bed. If you remember, Titan ndo zvakangotanga achitengesa zvinhu ma1111 kusvika zvese zvapera. So a lot of people are shocked with my prices avari kutengesa zvinhu zvacho, because mota last week yavaitengesa, I think it was last week or 2 weeks back, I'm not so sure, it was like close to 240. Motikari ya 2024 yavo yavanodriver, if you know their car, iyoyo yaitengeswa 200 something thousand, and people were complaining. Nezuro, they advertised a bed for 8,000. Let me just read the post here. Panze, guys, I'm selling Kimaya's double bed for 8K negotiable. I bought it last year in March for 15K at Home Living Spaces in Canal Walk. The bed is still in great condition, hasn't been used that much. It comes with a comfort mattress, extra length. Reasoning for selling, I want to get here something smaller. They are not talking about relocating. I don't know what's the point of kuti mwana ari kukura anotengerwa bed. That's why I'm thinking they might be relocating or something. I don't know. They want to relocate or something. I don't know. Because what's the point kuti they want to buy a small bed kumwana ari kukura? In the beginning, wakambotenga double bed. What were they thinking? Apa mwana wacho ari kukura ari kunzi ada kutengerwa single bed. Wozoti akura futi taakuda single bed. Amen. Let's not judge too much kuti why vazodai so pari kunetsera vanhu vakawanda ndepekuti bed iri kunzi 8K, they bought it for 15K. hanzi nemwe panapa ndine 1K, take it or leave it. Zvikanzi nemwe what if mukaita vaenzi vanowata pasi here, better they share the bed naKimaya, think twice, motengesa double bed looking for something small. Asi masvotamba njekani. Zvikanzi naKim and Tanaka akakudza kuti toda vaenzi ndiani. Havari kupindura vanhu. Ina hangu ndiri panyaya yeprice apa pari kunyanyotaurwa nevanhu. If you are not the target market, why are you bothering them? If you can't afford it, chingonyarara. Tajaira zvedu mabeds edu akango like emunome kuti tinongonotenga kwana Bruno, tinongonotenga matua bed kwa Bruno 200 and if I'm not mistaken, I think bed anokuita ma 200 ikoko. Ndokatangojaira kutenga mabed edu aya akangodaro kutonzwa kuti munhu ari kutengesa bed ye $800 will be like no 8,000 imari ko 8,000 rands amenoti mari tone 1. Yeah, it's about 500 something pamwe ikoko ndo price yacho. So you'll be like, I cannot afford, a lot of us cannot afford that bed. Ini ndinoma understand pakuti pakunzi why akatenga bed inodhura. I know to South Africa my beds are like 4,000 or 5,000 kunana inonzi blood loss dower bed or something. Yeah, I think you can get it at my 4,000 or 5,000. I think bed yangu yandaitoda ku South Africa ndakatenga bed for about 4,000 or so. Ndo yandaikwanisa kuto afford 4,000 euro. But it was very comfortable. The thing is, it was very, very comfortable. I like that bed because it had comfort. If you want to chimwe chinhu chakazoita kuti nditenge bed kuti ndinonyatsofila kuti bed ishi, the bed that I'm sleeping right now, it wasn't expensive, but ndakati ndichikura we used to have my beds ekuti ukangorara so yaibhovokera so maitorara makajegera bed yaipedzisira inenge iri nyowani ipapo haigare within a year unoema kutoita problem nebed, not kuti vabereki vaisatenga vaitotenga, but problem is aisagara mabeds ataitenga even up to now achiriko. Pane mashops anototengesa mabeds akatodaro asingagare atakakura tichiita. So sometimes you want to heal your inner child, you want to heal those childhood traumas. I always say it neshamwari yangu kuti, do you know kuti buying my fast foods chayo, you'll be thinking kuti but ndikatenga muriwo like everybody else can eat, because wakangokura uchingoziya kuda kuseveredza uchingoda kuda nyango uinayo mari you cannot do it because you feel guilty after buying certain things. So iva anatanaka pamwe they want that life for their child. Iva vanakura in that way, but vakutaya kuda compensate, they're trying to heal their inner childhood. I mean, I'm not saying ndo zviripo, but vanhu vari kucomplaina kuti imi maitenga bed ye 15,000 musati mapedza kuvaka
makadi kuti uyu apa makuda kutengesa zvinhu zvenyu at a higher price. Why are you doing that? Hapana munhu anombotenga zvibhedhi zvenyu izvozvo. I think next time, because I cannot see even post Yahweh Motkari because they were also trolled on that post. I'm thinking kuti Anata Kim Natanaka, they are going through bullying and they mustn't target Zimbabweans kuti they'll buy zvinhu zvavo. Ngava ise pa marketplace, ngava advertise ma groups. I always say kuti business ka haakuma followers kunyeperana chaiko chaiko. Kuti uchaona customer from there, ayo ngatisanyepirane. Ngavatobvise zvavo advert yavo nekukurumidza. Varegere zvavo kutengesa izvi. There are a lot of places that you can sell your things ku South Africa. So I don't think kuti it was a good idea to post such, because people were always people, you know us. We'll never try kuda kuti saka 15,000 yavakatenga vakuto analyze from 15,000 to 8 unze saka imi maitenga mbhedha wa 8,000 15,000 maifunge. What were you thinking? My problems acho awanda vari kuudzwa. So at this moment, I don't know what you guys think, but for a bed, for just a bed, 15K, I cannot afford a bed for 15,000 rands. I cannot afford it. But let those who afford, vanozia quality, vanozia zvinhu zvacho kuti zvakakosha sei vatenge.